baby. What is it? Oh, alright. And did you miss all the things that I did? DMD, I isu takati mapipa izvakaiti kuti mwana we wakaurawa kuikwa muringo anhu acho akauraya alikwane 400 inotondoti isi akauraya saka ikwa muringwi mwana wamakauraya nditi makamboonana naye here makaonana matamhese amina makanga mapedza here makanga mapedza here ndakadaiko kuti ubvisawo ufu chikafu vanga vasinapa vakabvise $15 chete kwamulingi novatengeni isusu vanhu akawaniswana tingasotendera inyaya ipachena imimi munhu wenyu ukauraya munhu kwachitsiko saka mutemo wetiinawo unoti imi unobvise ng'ombe nomwe sekulipirawo muchibvise ng'ombe 3 sekulipira munhu wamakauraya kuna mama awacharitaure maexpenses avo aakaita avo kuti takadai aimutsika zvekuita paimini ndo zvandoti hatitauri zvinyenwe pasi kuti muzviite izvozvo ndipo takambotaura nemimimi handiti awakanga asuwa tikataura kuti uchasangana nawo nhasi saauya nhasi imi zvisataura zviripo zvauya here funeral expense 220 azitawe ne 220 yama expensive yakataurika yakataurwa pachizi total yemari yakanga yakasenza zikazi muchidivhaitana by 4 daimuri kupindura nokuti mukati yakataura nyaya muri kutaura haina kutaurwa muno mudare makataura kuti yakataurika muriko yes saka mukati yakataurwa unga yakataurwa mukoti muno daimati yakataurwa tiri uko ikazi takuchidivhaitirana pavanhu vese vakaita basa iri waita kudivhaitirana ndiye waitita kudivhaitirana ndiani ndiri munhu vapinda ndindiani Enjoy basi. Wakaita kudivhaitirana ndiani pamusoro changamira ini kwekautinoo hani inobvunzotokati takudivhaitirana mari ndiani ndakaona sekuti mapurisa ari kudaira ari info panyaya yekudivhaita mari iyi ngaapedze nyaya yacho ndingati pamusoro changamira inini ndindakandirikona kusena tisu takadaro pamwe chete naheadman nasabhuti ngatiti ngatichipatsanuro dai vanhu vakasungwawo makore avo anodivhaidwa ekure munhu haadivhaidwe pazvipi notomo basa uripo pamunhu wepamunhu inodivhaida musazotonge nyaya kubanza hamuchizibe kutonga imi chindi taura kuti anhu akauraya munhu 12 years
anotivaitwa makore anotivaitwa manje munozviitire izvozvi akazotonge nyengo outside this court imi taurai zvemunodai munhu zvemunodai maerane zvemaexpenses enyu imunoda kunavo pama expenses edu takaita 880 mazizwairinu muna here kwanhasi tine 250 ya pamusoro toda kuti tibatsirane ipapo ndingafunga kuti pafigure yamuri kutaura haipo machangamiro kuti chokwadi chakavhiringa manje ipepa rakati uyo azokuya nepepa rakatonyora nemapurisa edu aripo ari kukota nezbrain kuti ndimambo unozviziva saka vatovhiringika yatanyaya yakutoti nemakutoronga izvezvo kuchibvunze kwachitsika takutopinde munyaya yacho mapindiro enyu asi zvandataura mazvizwa nyaya mukaura mumwe muri gumi mwese munondosvika kuti mumakore yake makore haasiba ngatikamurane makore kombe dzamambo dzavo iri hamutizve makataura kuti usangana musi wawani nasi wani yesi auyo muviri chokwadi munhu hwani yako taanayo dzimweni dziri kutorwazana tatimire kuti tatipeziva kuti hamuzwana kutuswa kati hwani yako dziri pamba dzimwe dzaenda kutorwoti dzaenda kutorwa nekuva dzakatemwa one chataura izvizvo akatapira kuti tisamumirira munhu vandisaitema isingatidini all right mirai pa 880 yataurwa iripo iri mati imi pamusoro ichangamiri mati 808 hapana apa mati mune mari apa tounofambira mberi chita yakuti 880 minus 250 munoti pane difference yemari zvinoda kuti abvume kuti anotora here 250 kuti ngatoti munokwana kuitora here hafu kayati haisi hafu ndingatoti kota munokwanisa kuitora here maexpenses ayo enyu tine gamuchira iripo yacho
Sikizani. Be money 280. Why didn't you get 250? But 250. Oh. What's I say about you? I thought I told her 250. You know, this. Sakamatura 250. Give her money. 600 zile amaya sana. Sakatoka spino sana pa nosondo. Mzo ai. Tosana pa nosondo mzo ai. Ima next month. Ndikati chiwanza ndakamubata akati inini handikundiba kuuya ngekuti ndabve kukoti musi wa 27 ndoti zveSunday ndouya ndine ndakamboremerwa asi kuti ndikangwarangwarawo ndinoti ndinouya ndikati asi mambo ndowakupe date kobva ati nyakupara ndiyo ndaitaura naye. Aya wekwa Chimwaza ndakamubata akati inini handitongwi ndiMarange ba ndinotongwa ndimutasa ngekuti inini munhu wangu wakauraya ngomwa mutasa saka Marange ngezvake zvekukari kude kurya inini ndoshande kuofisi kwa president saka izvezvo mundondaurira zvezvo forget nezvangu kunze kwekuti wakauraya abude mujeri ndiyo uyo uripire mhosva yake ndo zvakataura Chimwaza. Anogara mwamutasa. Chimwaza unogare mambo mutasa kumanyika akaurayire kuno kwa Marange ndo zvaakandipindura izvozvo ndikaramba nditombokotesawo asi wakaramba achitaura izvozvo. Uyu ndakataura naye pafoni wandaiti panotaura naye wacho ndiyo wakanditransfer kundipire iye uri Mwamutare. Uyu wekwa Chayaruka wakati ndirumirire mwana mukomana wa mukoma euyu wakaurayawo uri ku South Africa kana asvika ndinouya. Wakati ndinokufonera asi hazvina 2 weeks ba unonga asvika. Anorechayo iwo tiine nguva imimi inotonga nemimi tiine time yacho tonazokuira ndivo hai nyaya idogo hapana shida. Ndakasina kunyatsonzwisa lero kuti matimini imba imwe neimwe inofanirwa kubvisa 880 pama expenses ekwachitiko kuti ade vanodawa ndizvo pamusoro wechangamiro ndinofunga pakukaukiriko kwakaitwa pane vakanga varipo ndozvavabvumawa kuti hatakata kushandisawo nzira yatakanga tashandisa asi ndinodayira sekutaura kwamaita changamiro ndiyo nzira yacho chaiyo pamaonero tinozviitawo kuti umwe naumwe anozvimirira
si zvinhu zvakaita chidarikira vanhu mumaoko mavo. Ndinoreva kuti umwe neumwe unofanirwa kuti angokwanisa pamariwo. Inini ndiri asesa muhigh court. Vanhu vakauraya munhu pabheti avo vari 8. Inini nyaya yechitambo itaura uno ndakaenda naye kuhigh court. Vakati izwai mambo muri asesa zvaizvozvo. Umwe neumwe wakauraya munhu mutongo une mutongo wakandofanana newanhingi asi ng'ombe dzacho dzazowanda tikati dzakaona maningi kwava kusina izvozvino ng'ombe nomweba saka ichiitai kuti umwe neumwe abvise ng'ombe 6 neimwe mari umwe neumwe wavo ari 8 ng'ombe dzaka 8 times 6 and 48 ng'ombe. Ini ndiri asesa muhigh court. Umwe neumwe hazvidivaidirwa ndipakuti ndandimbomupe hangu muenzanisawo sekumbotonga kwatakanga ndichimboita dzimwe nyaya. Hino imimi makamadhivaida kuti vese vari 4 kwakumabva madhivaidi pa 800 ndizvo here. Nesekuti pachena kuzvino zvamamaita vatipedzere nguva. Zimbabwe yanga iri expensive kwete kuripa. Aiwa ndikutaura maexpenses zvekulipa izvozvo hazviti pamberi izvo. Yes. Pamusoro peZimbabwe nandichide kutumira 20 dzara padhapaya akaryiwa kwemazuva mangani akarega sanyanye kuchokonya ndofunga iyi nyaya ichangamire mukauro manga maibarudza yapera mukapa nemuenzaniso wenyaya yakambotongwa tingadzoke pamashure. 808 ndo iri kudiwa mutongo wemunhu umwe naumwe. Kana muripo uchiti mombe dzakati ngana pamunhu umwe naumwe tonofambire pamberi mama dheti rarapo rekuzi modzoke pana pamusuwa 8 munoziva tikati techivanhu chedu hatichingezi ngori chirungu hachitaura kuti mwese apa munenge kutaure nyaya imwe. Anhu anofanira kunge ari apa airi basa wakafirwa newakauraya handizvi kugara mamaita apo pasazvinyanya kuwanze masokuva kulemedzana kwenyu henyu izvi. Asi ndamutaure zviripo chaizvo kuti maa makadhivhaidirana ng'ombe amaexpensive maa makadhivhaidirana imi mhenyu ndikuulirei pacheno kuti ndizvo zvatakaita. Asi mutemo hausikudaroba ndamufanidzira kuti ino hari kujeri makore acho anodhivhaitwa here ngokuti makauraya mwakawanda aya wake anodhivhaitwa here. mimi kwamaitaura maitaure zviro zvekundotaura zvisi zvedare ba dare rine marekodzi richipe referensi yemutemo riri kuti handizoba zvinotedzwa 808 pamunhu umwe naumwe. Handifungi kuti vangachaita umwe mubvunzwa. Alright, mutoya moya sondo enda henyu ndaindobvunza kunyaya yakanaka pakupataniwa kuchaitika kana iri tsika chaiyo kutofa panzvimbo totoefa panairo ndaindoda hangu kubvunzai pachitsiku ati panodiwa mombe 7 dzekurima tizivi kuti paite mari pamwoyo. Ndofunga kuti izvo Dochipondora tete
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojipondora, dojipondora tete.